Ndinokudokezai mabuja tauya ano nhau dzanyasi zuva rochigumi nopfumba mwedzi uno waZvita. Tiri kutanda nokunyepai kuti wana malinga mvura wagoti kwatoko kwedu no zuva ramangwana kunenge kuri kunaya mvura tsvinu. Kwai vanhu donhadzirirai zviite zvakanaka, mureke kugobatiwa nayo muri mumugwagwa, mugare pakaita kudzivirirwa nokutoti mvura inonga inotumherimheni pakare, mureke kugopuhwa nomheni. Kwai hurumende yakarambidza bato roCCC kuita mamwe marari mairi kupera kwesondo rino, pakatoita kunyangariwa chaiko. Ipapapa bato roCCC wachiribe kuziva kuti woita sei, heno kuti wachaita zvokudini. Vanhu vese warundoramba wachiti kana zviri kudari nguva ino, ko panozosvika nguva yekuenda kusarudzo zvinenge zviri kuita kutekaira sei. Idi pakaita kuoma, rekai tirambe takaringa kuti vachazviita sei izvozvo. Magweta anowira kodzero dzevanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights agoendesa hurumende kumataurodzi mhosva kuti ichinje mabatiro ainoita wahwere wopfungwa wari pokare wasungwa munyika medu no. Aiwa, tiri kuzvitenda. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zvitekaira sei, nekuti mumapepa awaisa kumataurodzi mhosva wagotiwo dzimwe hama dzevanhu vanenge vakuhwara nopfungwa vari mumajere dziri kunyepiwa ba kuti wahwe wavo wanenge waripi. Ipapa kwai vamwe vanotogara makore chaiwo waribeka nambo waboyawo kana kuenda kowamaira kuti asongoridze kuti wari sei. Rekai tione ipapa kuti dare richati kudini nonhau iyi. Tinenge tindokunyepai. Tiri kufara pokare kuti akambenga ari mwana wechikoro pachikoro chofundo yepamusoro choNust kuBulawayo anonzi Rujeko Mupambwa takanhuhwa mhosva yanga ari kunenedzewa. Wakuru wehurumende wangu vari kumunenedzera kuti agoreketa kuti wamunangarwa watadza kureketa kwawagoita mureketo wavo mamiriro nyika ogorera 2020 chaiwo. Ipapa tiri kutofara kuti aiwa zvatora nguva asi atakanhuhwa mhosva arebe kubatiwa nomhosva. Toramba tichizvitenda izvozvo. Wamonzora kwai wagochiisiwa manje kuti waite ndiwo mumiriri anenge akamirira bato reMDCT yavo iyi pakuenda kusarudzo dzogore rinouya. Wanga wari kuita kongiresi yavo nozuro, ndo kwazvaitika izvozvi. Kune vamwe wagoburika vachireketayo kuti pakongiresi kune vamwe wanga vari kupikisana nawamonzora wakakubiwa nevanhu. Heno kuti zvakambonyatsotekaira sei, tinenge tikunyepai kana paita zvimwe zvinenge zvaburika. Pari zvino aiwa, rekai tiwape nguva yavo waite zvavanoda. Wamunangarwa wagochinja vanhu vairi nyasi wachivaisa kuti waite ndio vamwe wevanyori vakuru mumapazi hurumende. Anonzi Aroni Nhepera abisiwa kubazi rozvinoitika munyika achisiwa kubazi romasoja nokudzivirirwa kwenyika. Ipapawo chiremba Gerald Gwinyi kwaindo wabva waisiwa kwabisiwa iye Nheperayu kunozvinoitika munyika Home Affairs pachirungu. Rekai tigoona kuti zvine chazvichachinja chere pamatekairiro omapazi yakuwanhu. Kambaniyo ZBC yagoita nyasi ichiparura michina mitsva kunhepfenyuro yoRadio Zimbabwe. Rekai tigoona ipapa kuti zvine chazvichachinja chere mukutekaidza basa kunenge kuchiitiwa. Toramba tichitenda kuti vanakadzitape vari kuita vachimboringiwawo kuti wanhu. Kwaino hurumende yamira izvezvi ikatosimbisa kuti pachiribe mavhu anozvichehwa zvorithiamu achandobuditsiwa munyika aribe kupepetiwa. Ipapa wagoreketayo kuti kwai zvese zvinenge zvichida kuburika munyika zvinochokuita norithiamu zvinofanira kuti zvitotande zvapepetiwa kuti zviite zvakanaka. Ndo zvavari kubvumira basi zvinenge zviribe kupepetiwa. Kwai paribe chiri kubvumiwa kuti chiburike. Aiwa, tinozvitenda dai zvaramba zvakadando. WoZANU-PF wari kuita kufara kureketa kuno. Wakuru wehurumende pokare wagotoburika vari kutoti idi tsvatu waro.
izvezvi kwai kusungiwa nokuisiwa mujeri kwagoita William Chinyanga kuBritain achinzi kwai ari kuita zvechitororo. Kwai kwawafadza. Ipapa wese wari kundoburika wari kundoti makazvionera Jobhosikara achireketa zvaaireketazvo. Saka ndo zvaakutoringana naye pokare. Idi pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe hedu takaringa, asi tiri kuziva hedu chaizvo zvinenge zvichiitika. Kwaino hurumende ichavhura hayo masaisai kuti vanhu vazhinji nomakambani mazhinji azokone kuita zvokuita kutepfenyura. Tiri kundoramba takaita kukwena munhu nokasiyamwa nokuti maimirira zvakaita izvezvi matsvinuba. Ipapa kwai wachada kutoti wachinje kuchinjurudza mutemo weBroadcasting Act unoringana zvekutekaidziwa konhepfenyuro nezvimwe zvakadandando. Tinenge tichi kunyepai zvinenge zvichiitika. Kana wazovhura munondoonawo nesu taapo pamasaisaipo. Ndo zvatiri kushuvira. Dare roParamende kwai ragopasisa mutemo unoringana nozvomasangano akazvimira ega nouya unonzi pachirungu PVO Bill. Ipapa kwai ratomirira basi kuti mutungamiri wenyika atsitse runyoro rwache zvokutoti panenge pakaita kunyangariwa inenge yanjodo chaiyo kumasangano akazvimira ega niko. Heno kuti zvichapera mushechere kana kuti zvine wazhinji wachachemedziwa. Wamutuli wazobvuma manje nyasi kureketayo kuti zvawaigoreketa zvese zvinoreketiwa nana Mnangagwa zviya zvokuti kuchapinziwa wapwere chikoro mahara manyepo. Wagotoreketa kuti zvinotora nguva kuti zvizoitike. Unobva watoziva kuti paribe kana chibodzi chavari kuronga wakuruwa kuti zvigoitika izvozvi. Idi manyepo yawo akaita kunyanya. Rekai tiringedze pasi rese. Waramaposa wabenhutsiwa kutungamira chikwata ANC chavanotungamira cho. Ari kuteera ipapo muteedzeri wawo ndipo mashatire Gwede Mantashe yaramba ari ndiye sachigaro batori. Fikire Mbalula ndiye abva aisiwa kuti aite munyori mukuru ipapo. Rekai tichiona manje kuti wano mazino chere Waramaposawo kana kuti waribe peno nyanga dzawo dzonyatidzo dziribe chadzinoita. Tamirira kuona kuti pawachachinja makurukota awo wachazvitekaidza sei. Kwaida roParamende rekuResotho riri kuteedza izvezvi kuti riite kuona kuti roita sei nokuti rinoda kunyorera South Africa kuti iri kuda nyika yawo kuti ibenhuke. Kwaiwo kuResotho wari kutodawo kutoti nzvimbo matunhu akaita sana Free State, matunhu anosvikira kwese kuNorth West zviite kubenhutsiwa kunzvimbo dzawo. Rekai tione ipapa kuti ichapera sei iyoyi. Tinenge tichindokunyepai. Kwai nyika yeFrance iri kubenhutsa izvezvi imwe ngoma iribe kumbozikana nevamwe vanhu vazhinji. Ngoma yakabiwa kunyika Ivory Coast. Waakuda kuibenhutsa izvezvi zvanyanya kuwapa puresha chaiyo. Tirikundoramba tichindoti nyika dzakabiwa dzese faka puresha idi zvibenhutsiwe. Dare guru kuBritain ragobvuma nyasi kuti aiwa dhiri rakanyorewa napakati poRwanda noBritain rokuti vanhu vatema vanenge vauya kopotera kuBritain vachiendesiwa vachibva vatohwa kuendesiwa kunyika yeRwanda kwai rakachena. Wazhinji waita kurwadziwa nazvo zvareketika nodare. Tinoramba takaringa kuti zvichapera mushechere kana kuti zvine zvimwe zvichinja ipapo. Zviri kutorwadza kuTunisia idi kwaita manyongori chaiwo. Vanhu zvikamu zvinosvika zvisere basi kubva muzana ndo vanhu vakabuda kuenda kovhota papera sondopa. Ndipo unobva waona kuti pakaita kunyangariwa. Kwai bato rinopikisa guruguru ikweyo rakatoramba kuita zvokuenda kovhotazvo rikati riri kudaba kupinda musarudzo nokuti dzakaita kunyangariwa. Ipapa rekai tigoona kuti zvine chazvichachinja chere kana kuti wachandoramba wachindoita zvavari kuitazvo. Tinenge tichindokunyepai. Nyika dzinoita 5 ndo dzada kupinda mumakwikwi okuti dziedze kuti kutambiwe bhora roAFCON munyika mavo mugore ra2025. Dzinoti Zambia, South Africa, Senegal, Morocco, Algeria neNigeria neBenin dzakabatana. Rekai tione kuti wachagopani iwo wakuruwo. Tiri kundoimba kuti zvinotadza kuenda kuMorocco.
Mukaatikidzwa aiwa makazvionera nozuro. Lionel Messi nochikwata cheArgentina ndo wakatora mukombe wopasi resewo nhabvu. Tinovati makorokoto. Tiri ipapo zvedu mabuja. Tabenhuka. Rekai tione svondo rino kuti tinoperera papi. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.